Nayi ndinganzi ndiri wrong here. Murume basa rakapera muSouth Africa saka ndamuudza kuti adzokere kuZimbabwe pane kugara asingashande. Ini ndosara hangu since ndichiri kushanda. Manje ari kutsamwa kuti haudi kundichengeta. Kuzimu kune vana anonobatsirika ikoko. Ndibatsirewo ndoita sei? Bhuruu wangu andisiya pabasa pake paaishanda. Iye aenda kunogara kuZimbabwe. Wedu uyu handina kuziva kuti ndichanosangana nezvandaona. Ndasvika paya murungu kundivhurira dhoo kuona akamorehwa nenyoka muhuro. Kwakuti usatya hako ipeti yangu. Ndapinda mumba paya kwakutoona mune katsoko kakatopfekedzwa hembe. Saka azotanga kufamba nene achindiratidza imba yake. Haredu uye ndatomboti asindasvika pazoo here kupinzwa murumu manga muine zvimupuhwa. Then vaandiratidza maglass 2 anogara nyoka azongonditi I like animals. Ndisingazive kuti wanga waudzwa here mashandiro epano. Ndazongomuti kutaura chokwadi basa ndanga ndichirida asi panyoka apa kupota ndichidzipa food maya gare zvaro basa racho. Mari yanga ati anondipa 6,000 rands anozowedzera nekuona mashandiro andinenge ndichiita. Ane imbwa 2, imwe pitbull imwe bulldog. Kana pane anorida basa iri ngaataure mucomment section ndimupe namba. Ndakabuda mujeri nepresidential amnesty yakaitwa last year. Nyaya yangu yakamira so. Makore adarika ndaigara kuEngland nemhuri yangu. Taigara muimba hombe. It was like a paradise to us with many bedrooms, swimming pool, mota dzakanaka. Mari yaivepo. Mapictures edu paFacebook andaitumira ndakamira nefamily yangu was a dream to many people. Hakuna aiziva kuti mukati memba yangu I was living in a hell. Ini nemudzimai wangu takanga tisisachawirirane pazvinhu zvakawanda because of mutemo weikoko wakatosiyana zvakanyanya newe munyika yedu yeZimbabwe. Tainge tichingoronga kurambana and mukadzi ndiye akatotanga kufambira mapapers acho edivorce. Imba yedu yatainge tichigara kuZimbabwe was on a lease. Takuda kutoibva since tainge taronga kuti we will save and split the money munhu ozozvionera. This decision ndainge ndatoiramba pekutanga ndichitoti kune mukadzi wangu zvinozoremera vana mangwana. So this house tainge takaitenga tikaivakisa indomboshava. My wife had made a choice kuti aida kundisiya otanga life itsva nevana. Pachokwadi mukadzi ainge awana mumwe munhu wekudanana naye asiri inini but zvainge zvisiri kutambirika. Handina kuzvigamuchira. Ndaitoti kune shamwari dzangu handikwanise kurarama ndisina mhuri yangu. Vaitofunga kuti ndaingotaura nekuda kweshanje. Pfungwa dzangu dzakanga dzatotanga kutochinja after ndaziva kuti aironga kunogara nemumwe murume who is not me, and with the look of things mumwe mwana ainge asiri wangu. maDNA ndaida kumaita zviri fair iye achiziva asi aingotsika-tsika. Ndaizvibvunza mubvunzo mhinduro ndaisakwanisa kuiwana. Munoziva kana munhu asisakude zvese zvaunenge uchiedza kumuitira zvinenge zvisasamunakidze. Ndaizviudza ndega usiku kuti kana asingagone kuva neni no one else is going to be with her. Ndaifunga kuti it's just stress but the words kept on coming in my mind. Mazwi acho airamba achisimba. Ndaitomuka pakati peusiku ndine mufungo iwowo. Handina kuudza munhu. Zuva rekupedzisira tisati taparadzana takaenda kuchikoro chemwana kuine sports day. Taiona mwana 1 kuUK and other one aiva ari kusekondari ainge ari kuZimu. Iye wacho ndiye ainge ari wangu, the one living pamba yekudomboshava. Zvinorwadza kuti muri kurongera vana upenyu huri nani but monetsana zvese zvongoondomuka. Kutengesa imba mwana asingazive iye atokura. Beta ndakazotenga pamwe kubhangeti but upenyu hunenge hwatosiyana. Tiriko kuchikoro kwemwana taiseka takatotorana mapictures. Zvinhu zvaitoita kunge zviri normal. Handinge achitaure zvese zvakaitika usiku hwacho. Takabva kupemberera mwana. Satani akandibata zvine simba ndikasvika pakutora upenyu hwemukadzi wangu nemwana wandainge ndisina kuziva kuti ndewangu kana kuti haasi. Maflashbacks ndiwo andiinawo kunyange nanhasi. Ndinongoziva kuti pandakabuda mumba kuseni kwacho ndakanga ndisisiri the same person. Ndakabva ndakwira ndege ndichidzoka kuZimu kubva overseas kwandainge ndiri. Uku kwainge kuri kutiza mhosva yangu but nyaya yakazozivikanwa ndikabatwa ndiri kwaAmerika ndichitogucha.
neshamwari dzangu. I was arrested and tortured kusvika ndazotaura chokwadi zvizere. Ndakanga naenda kuzimu ndikasvika kumusha ndichifunga kuti ndapunyuka, asi ndipo pakatanga gehena. Ndisati ndabatwa ndainge ndisingagari pamba kutiza kubva pane imwe lodge kuenda pane imwe ndichingorara out. Chero ainditsvaga pamba hapana aikwanisa kundiona. Hazvina kubatsira. Pandakasungwa ndakaiswa mujeri ndakafunga kuti zvichapera. Makore ese andagara mujeri handina kumbowana rugare. Pandakazobuda mushure mapresident Mnangagwa Amnesty, vanhu vandakabuda navo vakafara vachiti ndapiwa second chance yekuti ndinogadzirisa upenyu hwangu. But now I was coming out to face mwana wandakasiya asina chaakatadza, achiziva kuti ndakauraya sister yake naamai. Jeri chairo riri mupfungwa dzangu nanhasi. Handikwanise kurarama lights akadzimwa. Kana ukange uri mujeri pako wega, pfungwa dzinotanga kunyasofunga. Wakuona zvinhu zvawaifanira kunge wakaita, asi nguva inenge yapera. Zvivi zvinoregererwa nemutemo, hazviregererwe mupfungwa kana muhana. Kune vachateerera confession yangu, musafunge zvinhu zvese zvinoonekwa pasocial media ndizvo zvinenge zviri kuitika mumhuri. Vanhu vanowandisa zvinhu zvakawandisa. Vamwe vanhu vanonyemwerera pamapictures mukati mavo muine rufu, kuchema nezvakavanzika zvinenge zvichityisa. Imba iya yatainge takatenga tichironga kuitengesa ichingoriko, hakuna ati aitenga sofa nekuda kwekuti takazosvika pakukonana nemukadzi ndikasvika pakupinda mujeri pasina zvainge zvafamba. Ini ndakatobuda mujeri, asi usiku hwese ndichiri kungozvitongesa kutosvika mwana wangu ava nemhuri yake. And then you will be a total stranger and a burden. Life yakangozviomerawo hazvo. Ndiwo mamiriro akaita nyaya yangu. Post and tell me kana muchinge maisenda. In February ndakabhadhara 3500 kune mumwe murume anozviti mumiriri wevanhu, ndiye general wekunzvimbo yatiri. Ndainge ndamboita mamwe processes achinditi anondibatsira. Asylum yangu yakanga yatobvumirwa kuHome Affairs muCape Town. Ini ndaingoda munhu angandibatsire kutora official letter chete. Zvino ndane almost 6 months hapana kana chinhu chaitwa. Every single time pandinozama kuita follow up anondipindura nehasha nerudeness. Anoramba kutaura neni pafoni, anongoti ndiuye kuoffice kwake. Ini semunhu ari kugara muCape Town izvezvi kufamba hakuzi safe for me, especially this time zvinhu zvakamira mamiriro azvakaita. Zvinorwadza zvikuru, zvinogumbura zvakanyanya because ndivo chaivo vanhu vanomirira pamberi pemakamera vachitaura kuti vachasevha vanhu malives avo, vachizviita masaviors nemachampions evanhu vekuZimbabwe vari muSouth Africa. Tinovatemba nekuvavimba, but behind us vanotora advantage yevulnerability yedu. Vanoshandisa desperation yedu yekugadzirisa mapapers seweapon yekutibira uye kutora mari shomanana yatinenge tiinayo isusu varombo. Chii chaizvo chatingaite nevanhu vakadai vari pakati pedu mhuri yeZimbabwe? Tingangoti zvipfuure here takanyarara tongosiyana nazvo here tichingochema tiine marwadzo toita kunge zvese zviri normal here? Kana kuti nguva yasvika yekuti tinge tizvimiririra nekufumura vanhu vakaita seava, tivataure nekuvashoropodza pakazara vanhu? I'm very certain kuti handisi ndega inini victim, vatoripo vamwe vakawanda vakabirwa sezvandakaitwa. A letter from one of our sisters in Cape Town. Ari kuti akabirwa mari, I don't know, na general hanzi ndeve kuchi meno nzvimbo yachona yataurwa yo. Hanzi takufanira kunge tichiita stand up nekufumura vanhu vanenge vachibara vanhu panguva dzino dzekuti vanhu vanenge vari desperate. Tete hanzvadzi yaHabi is a return soldier, saka vakandisiyira vana vavo 2. Ivo vanoshandira kuJohannesburg kuSouth Africa. Dambudziko riri pakuti pavanouya for Christmas vanotengera vana vavo chete hembe, ini vangu havavatengere chero socks zvaro. Ndafunga kuti vatsvage imba yekuroja vasiye vana namaid, nekuti I feel like I'm being used.
Abe akaramba akati ngatingochengetei vana, but why ivo vachiuya nehembe vopa vana vavo chete, ini vangu vakaiva? Munotiiko hama wei? Am I being dramatic? Imagine kuvhura mabhegi ehembe vachigovera vana vavo vachinzi endai munoedza, ini vangu vakangoyeva vedu wei? Kana vari Joni ndinoona nezvevana vavo, even food, mauniforms nekunovaona kuchikoro. Ndinotora vana vavo sevangu, but unhu hwatete hwandifizura. Kuchema kwavahanzvadzi vedu ava ngatitaurei navo mucomment section tichienda panyaya yedu inotevera. Ndakagezesa mwana wangu ndikatomuchinja. Mwana musikana ane 3 years vandamusiya akatogara mubedroom nababa vake. Hameno chakangondiitawo kuti ndidzokere ndichinoona pandainge ndasiya sipo. Ndakawanikidza baba vacho vakamukumura pendi, vakaita kuvhura ziso vachinanzva nhengo yemwana. Bhurugwa ravo rakafuta kudai. Vakavhunduka pandakapinda mumba cause ndakavati ndakunogeza, saka ndazofunga kuti ndakanganwa sipo mumba. Pandadzoka Wanika haikuona murume mukuru ari kushona akaita kurarisa mwana. Iye mwana akabatiswa lollipop achidya sweet, baba vari busy. Ndavabvunza kuti ko ndochii ichi? Vangoti ndanga ndichida kuona kuti mwana musikana kana ari mudiki saizi yekaburi kake yakakura sei. Ndaerekana ndaregedzera mpama. Lucky havana kurepa mwana. Ndoita sei nemurume wangu? Shuwa mwana wake apa mudiki achinanzva mwana. Izvezvi ndatogeza naye ndamugarisa pacheya yake. Ndakutotya ndogona kubatirwa mwana oro kushandisirwa mwana. Ndodii? Ndoita sei? Haana kuromba here murume wangu? Ndapererwa. Ndiri murume ane makore 32 ekuberekwa. Ndakabva kuZimbabwe ndichiuya kuSouth Africa kuzoshanda. Ndakabva kumba 2018 ndikasiya mukadzi nemwana ainge aine 4 months. Baba vainge vashayika pamba, ndangosara naamai vangu. Saka nhamo paya yakatirova ndakaronga rwendo rwekuuya Joni kuzotsvaga raramo semunhu aiva nemhuri. Kuti ndigare kumusha ndichidya kamari kaitumirwa mama nemabrothers angu zvaisabuda. 2018 ndichipinda muCape Town. Apa ndaiva neshungu yekuti zvikangonaka chete mukadzi anobva ateera. Ndakamboomerwa neupenyu asi ndaingorarama nemapeace job. Ndikawanawo kamari ndotumira kumusha zvichitofamba. 2019 ndipo pandakazowanirwa basa neshamwari yangu paMurungu aiita zvemagetsi. Ndakashanda nesimba zvinova zvakazondiwanisa mafavors akawanda kuMurungu. Kamari kakatowedzerwa. Upenyu hwakatanga kunakidza zvekuti ndakatsvaga pangu pekugara ndichiti mukadzi anozowanawo pekusvikira pakasununguka kana ndichinge ndazofunga kumutura. That same year amai vakarwara zvekuti maplans ekuti mukadzi auye ndakamavharisa ndichiti ambovatarise ariko kumusha achigara navo. Ndipo pandakasangana nemuedzo wemadrezi ndikatadza kuukunda. Ndakatorwa mwoyo nemumwe mukhaladi kuno kwandainge ndichigara. Mai vakasvika pakufa ndikatadza kana kuenda kunhamo kwavo ndichinakirwa neupenyu. Mari yese yandainge ndichiwana ndainge ndichingoispenda. Mabrothers angu akatanga achindibvunza nezvemukadzi kuti ndikurongei, vakazongoguma vaneta navo anyarara. Mwana wevanhu akanetawo akadzokera kumba kwavo. Ini ndakangopengeswa neyellowbone zvekuti pei ndaingoibuditsa ndisingachafunge zvekudzokera kuZimbabwe. Kunyaradzo zvese nechenuro yaamai handina kuenda. Ndanga ndatove nekafamily kangu kuno ndichingoverengera kuenda kumusha. Hama neshamwari dzakaguma dzaneta nekundibvunza kuti ndichauya rini. Chamunozivawo chisingaperi chinoshura. Dhudhula yakauya zvine simba. Apa ndanga ndabva kunetsana nababy mama mukhaladi uyu akandidzinga pamba yatainge tichigara tiri tese. Pandakati ndizvitangire upenyu panyowani ndipo pakapera basa. Murungu achiti hauna mapapers, so chimbonogadzira mapapers wozodzoka. Ndakakwira bhazi remahara ainge achitumirwa aya ndokunosarira zvangu mumesina. Ndatoita zvekuburuka ndichiita kunge ndiri kuenda kutoilet. Hama dzangu ndinodzokera kumba sei nezvinhu mamiriro andakazisiya zvakaita? Ndingatangirewo pai? Ko idzo hama dzinoti chii kana dzikandiona ndichisvika ndingori munhu? Ko mukadzi wandakasiya nemwana ndinotarisana naye sei? Nyadzi dzinokunda rufu. Zviri nani netambure hangu ndiri muno muJoni. Apa hondo
ikaita seinoserera ndichadzokera zvangu kukapa ndinotangidza pandakasiyira. Kana ndichifamba ndichitengesa mutsvairo nokuitawo seizvozvo, chandiri kungoramba kudzokera kuzimu. For now I'm in Limpopo ndichingobata-batawo pano neapo ndichionawo kuti ndoita sei. Ndiri one of the people vakadzoka kubva kuSouth Africa ndisina zvandinazvo. Ndakangouya nebhegi rakatosvika radambuka zvaro. Ndakatadza kusenga tushoma twandaive natwo ikoko. Nawo ndiri muBulawayo ndakawana imba kusina magetsi. I am happy nekuti kwakachipa. Ndakauya nejira 1, ndine mwana, hatina kana mubhedha. Ndotsvagawo kana aripo angava ane used bed or blanket, ndobhadhara hangu pane yandinayo. It's only $50. Vanoda kuwachirwa vandipe havo, ndinoita. I'm a hard working lady. Also ndiri kutonohwa nemwana. For now I'm in need of mubhedha nejira. Chero 1 zvaro. Budget yangu is $50. Ndo yandinayo. Musavige yenyu chitupa. Chingopa yanoda kundibatsira namba yangu ichibva yapera zvayo yakadaro. Yo, munoti chii nenyaya yavanzvadzi vedu ava? Ndiri mukadzi ane 21 years, murume ane 23, nemwana wedu ane 5 months. Nyaya yangu yakamira yakadai. Amwene vangu vanotirongera zvekuita, vanoziva amount inotambirwa nemwana wavo. Vakangofunga kuenda kumusha, vanobva vati hande tese zvisiri mumaplans edu, zvinondibhohwa zvisingaiti. Vanofona vachipopotera murume wangu kuti hey, suppose kutengera mukoma wako data koza ashande. Mind you, mukoma ava vane 26 and havana kuremara zvekuti vangatadze kutsvaga mari yavo yedata. Izvezvi vakafona main function iri kuda kuitwa kumba kuvabereki. Anzi muri kufanira kubvisa mukoma half pamari dziri kufanira kubvisa koze havaende kubasa. Vanhu vekufamily yavo vandoziva kuti haashande, saka akasabvisa. Handioni pane chakashata ini. Kusaidi kwangu handirambe nekuti anenge achibetsera mukoma wacho, asi maitiro ari kuitwa aya ava kundibhohwa. Isusu tinenge tiine mabudget edu semhuri, totadza nekuda kwaamai. Last time we were supposed to buy a wardrobe yedu, asi takatozorongerwa rwendo tikatadza kuitenga. Vanobva vati nemari yamunotambira munotadza nei kupa ka 350 apa haasati abvisa kana senti kumba kwedu. Haazvifungewo, maybe ndo zvinoitwa mumamarriage, but inini ndabhu ndibatsirewo ndizive kuti ndoita sei. 2016 ndakadana nemumwe mukomana aisevenza kwaIvinzoro Ivan amene koko. Muna 2017 akati aida kuuya kuzoona kumusha kwedu, vaatouya nasekuru vake hanzvadzi yaamai vake. In July 2017 isu takazoenda kumba kwavo kunoona ndina tete vangu, tikagamuchirwa tikafara. Just a week after our special visit, ndo pandakareceiva message yerufu rweboyfriend yangu, asi takanzi tisazvinetsa hedu nekuenda kurufu sezvo paine zvaitonetsa kufamily, saka zvaisaita kuti tiendeko. Namba dzake dzakatozongoramba kupinda zvachose. Ndakarwadziwa kusvika ndazongokanganwa nezvake. Until last week paTikTok ndakatozoona dude uya ari busy hake paTikTok, ende zvinoratidza kuti ava nemhuri yake. Handakapererwa apa. In all along ndaitadza kuita move on nekurwadziwa, ndichizvibvunza kuti kowai ndakafiwa ndisati ndatanga imba. Kutofamba kumaprofita ndichiudzwa zvangu manyebo. kuFacebook handisi kumuona, but I suspect kuti aripo nerimwe zita. Kana tazogara ngatityeyi varume. Zvakaoma. Tell us your thoughts mucomment section. Takakwira bhazi reTrip Trans tichienda kutrip kuMozambique on a Wednesday, tichidzoka Sunday. Matickets tanga tagara tatenga kare one way. Then the day rekuenda kutrip, the lady aitengesa matickets ndobva ati munogona kungotenga nereturn since nokudzoka. She was told tiri kudzoka Sunday, ndobva atora the original tickets anga tagara tatenga, ndobva anyora mamwe ane return. We were actually for this idea because sevanhu vaienda kutrip tainyatsospenda tichiziva kuti transport already sorted. Fast forward Sunday iya yakasvika, takuda kudzoka kuZimbabwe, taenda panokwirwa mabhazi, takunzwa kunzi hakuna bhazi reTrip Trans rinouya Sunday. Then we called vanhu veTrip Trans vacho to explain kuti ndimi makatitengesera matickets aya. After that we are coming back on Sunday, vakutotaura ngano. So we had to find ways to connect
and get back to Zimbabwe Sunday iyoyo since we had work Monday morning. Now my issue is TripTrans is still refusing to refund us mari dzedu dzatakabhadhara bhazi. Hanzi takatokesha what zvinozonzi takaba, but how is that our problem? We went to their offices but zvatakaitwa zvacho zvinogara zvakadaro. Pana 4th paya takapiwa number the lady who had sold us the tickets in error, but aitoita rough. How best can we get our money back guys? Inogona kuita kunge shoma, but kwatiri yakawanda mari iyoyo, and it's unfair that they can't give us back our money over an error yakaitwa nemushandi wavo. Please, can you please help us? There is this guy Anonzi Sparta, the trader. He does videos on TikTok saying those who want to invest with me through forex trading are open. That guy is a professional scammer and a thief. I send him my $500 cause he had said I can multiply your 500 to 3,000 and then I give you back your 500 and you share 2.5 half. Then he said in case if things doesn't go well, I'll give you back 50% of your 500. So later on he said the forex trade accounts didn't give favorable results. I was like, okay, so kindly send me 50% of my 500. I want to pay rent. And he started denying his loss policy. It was last week Thursday until today Monday. I've been trying to call him kuti atumire mari yangu, anenge achingondikata macalls, and WhatsApp yacho anenge achingoblutika ma messages angu. Imbavha mukomana iyeye. People should not be tempted to send him their money thinking it will increase. He is a professional scammer for a living. I can give you proof of everything, and if there is a police officer who can help automatically, I would like to sue him. Aende anofira hake mujeri, ari kukuwadza vanhu nezvaari kuita. Be very careful. Vanhu vari kubirwa kunzoko ende vari kubirwa nenzira dzakasiyana siyana. Unotozongoerekana watozoona kuti mari yatorova pasi. Apa iwe wangosara maybe ungoti notification either yeEcocash yekubanki, but the notification inenge isiri yekubanki, inenge itori notification yekugadzirira. Chinzwe nyaya iyi. Ndivigeiwo ndaitawo my brother anoita zveTombstone. Ane munhu akataura naye nezuro achiti ari kuda Tombstone $1,000 US. Ndobva ati anouya kuzoritora mangwana kureva kuti nhasi on a Thursday. So akabva atumira proof yekuratidza kuti atumira mari yacho 1,000. Nhasi ndobva achiti my mom is on her way kuuya kuzotora Tombstone, but vaita breakdown, so makanika ari kuda 200. Iwo havana kana mari, so I trusted you ndikakusendera 1,000. Can you help me nekuvatumira 200 vagadzire mota vauye kuzotora Tombstone? Ini ndokupai 200 yenyu. So my brother akabva avapa 200 ndobva adarikira kuenda kunotora iye yeTombstone. Ndobva anzi hakuna code yakadai, so namba dzese dzaanga achishandisa abva avabloka. I have my details avazoisa 200 yacho kuti vange vachizoireceive. Yeah, and the screenshots are there. Yenamba dzacho vanhu vari kubirana kunzo uku. So I've got my messages evanhu vanonditumidzira about kusimbisana vanhu vari kuenda kuZimbabwe vachinosvika pasina chinenge chiripo, neavo vakazosara futi muSouth Africa vanenge vachingotya kuti any day pane zvinogona kuitika kwavari, vanenge vachida kusimbiswa. So my messages andichange ndichiverenga kubva izvezvi kusvika tichinopedza ndeavo vanhu vakadaro. Chinzwa kahama, kana kwauri kusina kuita noise uri safe usina kuenda kumba, ndapota chatova chikumbiro. Shandisa foni yako pazvinhu zvezvino, chirega kuposta kana kupinda magroup avo uchinyora rafu kana kuti hei hatiende. Zvinhu zvinopa hasha zvichaita vamwe vasagare munharaunda zvakanaka, vanoitwa target vagopedzerwa hasha dzekomenti yako. Nenuwo wakwanisa kuenda, mirai bhepfe futi motanga kuposta zvinhu zvisina basa kana kushoropodza. Regai kuita bapu dzungu bhepfe vana vekumusha, munhu uraisa vamwe. Dai mangodzikama muzviitire zvamakafambira, haikona kuda kuonekwa nekuita show off munyika isiri yenyu. Munzira umu mateksi kubva maita kunge ndimi mega kutaurisa hameno hako, nekuti kune vakutoda zviropa chaiko. Ane nzeve dzekunzwa anzwa. Tisarege kunamata pese patinenge tiri, tingopfuurira mberi nemaitiro atanga tichiita.
Kana waona kuti zvinhu zvaramba kubatana, wafunga kuenda kumusha sezvo pane fungidziro yezviri kuda kuitika. Kana usina kodzero yekuva muno muSouth Africa, wakapererwa nemazuva, hauna permit oro hautori na passport zvachose. Kana uine mari yebhazi, ndapota usaende kumabhazi emahara. Uchasvika uchitorwa mafingerprints kuti upinde mubhazi uendeswe kumusha hongo, asi watova nebhani re5 years isingatenderwe kuuya muno kunyange ukazogadzisa passport. Asi kana 5 years dzisati dzakwana, haukwanise kupinda muno muSouth Africa. 5 years dzacho dzikakwana, is not automatically scraped off. Uchatodzifambira nyaya dzacho kusvika waneta. My advice is, kana uchikwanisa kuwana yebhazi, zviri nani ungozvipindira mubhazi. There is a possibility yekuti unogona kubuda usina fingerprint yawatorwa, zvikazokuitira nyore kana wava kuda kudzoka. Hazvirambe zvakaoma kudai izvi. After elections zvinenge zvatopera, watodzokera kuita upenyu hwako mune zvakanaka. Now uye kuenda back to Zim iri pakawanda. You might do well by saving your life. It's one of the biggest advantages. Respect to all those who took that decision. You might go there and regret. Zim life is not for everyone. You might go there and feel like coming back. When the reality begins to sink in, you might feel like wakaita dzungu, kusiri kufa ndekupi ikoko kwacho. Is another year kuno kwacho, another one, but unechekubata. You might have made a very good decision on protecting your life. Uenda kunogara in peace, find something to do and have a better life. Zvinhu zvigofaya, life ikatotora another step. So when making these few decisions, be sure and calculative, because hapashaike vakutonyasonzwa kuti vakaita dzungu yakuvava hayo Zimu, nevamwe vakunyasonzwa kuti this was the best decision ever. Zvinongosiyana newedunga munhu kuti uri papi, waitawo lake rakaita sei. Iwe sedunga munhu, look at your situation and do what's right for you. Hapadi kunyanya kuudzirwa apa. Tora nguva yako unyatsodzikama. Isu tiripo yedu, nothing pushes us to make rash decisions. Iwe ndiwe unoziva your personal situation. Ndinongotero gare kwamuri vana veZimbabwe. So pane messages akawanda ari kutaura kuti since vanhu vatange kudzingwa kuSouth Africa vachidzoka muno muZimbabwe, pane cases hobo ekuti vanhu vari kubirwa, vanhu vari kupondwa. Is it vanhu vakabva kuSouth Africa kana kuti vanga vagara variko ndo vakutora advantage vachishandisa zita revanga vagara vasipo? Mukoma mamuka sei? Isu semazimba ari kuZimbabwe mbavha dzawandisa, macases ekurobha akawanda mazuvano. Saka chichemo chedu ndechekutyira vari kubva kunze ava kuti dai vazvikwanisika vasechwa pfuti, nekuti vakangouya mabhegi avo akavharwa saizvozvi, mukana wekupinda pfuti munyika medu uchawandisa, and tingazopedzisira nyika yedu yakufa vanhu sehuku zvinoitwa kuSouth Africa. Takumbira kuti pagadziriswe ipapo pakuongororwa midziyo yavo kuti haina kutakura zvinozotikuwadza kuno here, ndokutendai. And this story I'm sure takamboitaura kumashure uku kuti pfuti dzichange chizopinda munyika, but pakanga pasati patanga izvi zvekuti vanhu vakutodzingwa havachadiwe whether vane mapapers nevasina. This was just a story. Kana muchiri kuremember kumashure uku kune akambotisendera kuti pfuti dzichange dzichibva kuSouth Africa dzichinopinda muZimbabwe. So I think zvinhu zvainge zvichimbotaurwa kumashure uku zvinenge zvakutanga kuchimanifesta panguva inoi. Tell us what you think in comment section. Musatitukira kuti tichiri muno kushanda kumba tichaenda hedu. Vakamboita chigweja netimu rakamboenda kwachiyadzwa magweja nemagwejelini. Munoinzwisisa nyaya iri kuitika iyi. Isu tiri kushanda, Mwari vachachichengetedza. Hatirambe kuti pari kupisa, asi simbiswa naMwari. Vari kuenda nemabhazi, fambai munyasha. Baba Harare vatori nefaith yekuzoita show yavo muCape Town muna August. Kune munhu asina kana social media izvezvi atori muroad kuuya kuSouth Africa pachipisa kudai. Sevanhu tinoronga, then Mwari ndiye anozotisarudzira zvaanenge achida kuti tiite. Tichengetedzwe vana veZimbabwe.
A lot of people lied kuti vari kudzingwa kunzvimbo dzavanenge vachigara only kuti vange vachizongowana mabhazi emahara, but mabhazi emahara akambotanga achinzi ndevanhu vanenge vari desperate kudzamara zvazochinjwa zvichinzi vanenge vachida kuzonge vachienda pachangounzwa mabhazi emahara. People they can just go, but zvoita here kuti munhu anga achizongoenda kunorara panze nekuda kuti anga achizopinda mubhazi remahara 3 days 1 week vanhu vachirara panze shuwa apa vamwe vanhu vanenge vaine vana. It's not a good thing. Vamwe vanhu muno muCape Town vakunyeba kudzingwa kuti mabhazi emahara, of which is bad because vari kupa public stress nezvinhu zvisipo. Ndiri mugrupu remabhazi ini nezuro vanhu vaitorangana kuti ngatitsvagei pachechi pekunoungana toita mavideos kuti kustrand tiri kudzingwa ndokuti tipiwe mabhazi emahara tiende, of which kusina kana noise. Ndivo vakuzoitoita kuti vanhu atakwe zvemashuwa nekuda kwekuti vanenge vaona kuti vamwe vari kuenda vachinoungana then vozowaniwa mabhazi. Zvinopa njodzi kune vashoma vanenge vachizosara vari panzvimbo. 6 years ndiri mumarriage hatina mwana kana nhombo yakabvawo zvayo hapana. Muna November 2025 ndakatanga kurwadziwa nemusoro ndichitenga mapain stop. Musoro wobva wanyaya, so December Habi akanobvisa roora kumba kwedu sezvo aive akabvisa tsvakirai kuno. Akakumbira muchato tikachata February 2026. Musoro wangu waingorwadza ndichinwa mapain stop, saka takazoenda kuVictoria Falls for honeymoon. Tiri ikoko musoro wakatanga kurwadza futi ndikamwa mapain stop. Habi akazonditi tikadzokera kumba tinofanira kuenda unochekwa BP kuclinic. Tadzoka takaenda kuprivate hospital ndikanzi BP iri normal, sugar iri normal futi. Then Habi akabva atitorwa ropa for HIV test. Wedu uye kwakubva ndabatwa positive ipapo. Habi akatanga kundikomfota ndikamuti torwawo ropa, ati no need nekuti anotonwa mapiritsi kubva March 2025. Hanzi ndakawana chirwere mukutsvaga mwana. Wedu uye ndiri kurwadziwa. Handina kuziva kuti kuroora kuchata kuisa imba muzita rangu kuvhara kuti akandipa chirwere. Apa ari kuti uri kuda mota yakaita sei for sorry, but ini hangu ndiri kufunga kuzviuraya chaiko. Ndingararame nechirwere chandisina kutsvaga here? 28 years ndatoone chirwere toitawo sei? Sorry nekurebesa, help me, ndiri kupererwa, ndine ronda pamwoyo.